Aiwa, nichida kutendai mhuri yeZimbabwe pano paSaint TV basa ichienda mberi. Iye zvino ndakamira naProphet Madungwe vanova ivo Heavenly Army Commander vari general anditi zvakare muri boss Madungwe. Hanzi gore rineri vakawedzerwa. Ndimi makazowedzera kana kuti makawedzerwa? Boss kungopa chiremerera chete. Isu tikupai chiremerera kana kuti makazvipa mega? Varume vane matumbu asvika kuti maboss. Alright, hanzi vakunzi zvakare boss Madungwe. Makadi henyu boss Madungwe? Aiwa, boss Madungwe is okay. Devil and commander. Handiti? Chekutanga mhuri yeZimbabwe yoda kuti imboziva kuti Prophet is married. Prophet is married. Vandori nemhuri nevana. Rumuri yakarongeka, mhuri chaiyo. Makachata kana? Zvangasi kureleasa information kuti is married chete kuti vakashandisa nzira ipi, zvikafamba sei, zvakadii. Aiwa, izvo zvava zvako. I don't owe anyone. But munogona muri makachata, munogona muri makatizisa, munogona muri makaita musingaberi pazvitatu izvo. Munhu anoita zvada. Chechi inoita mitemo yayo. Wedding ndedhe western culture. Yedu tine kukumbira. Alright, chechi yenyu munokumbira. Aisi yedu isusu ine mitemo yakatosiyana. Yedu haitozikanwa. Yenyu inoita sei? Yedu asati atoreleasa information yacho kuti zvofamba sei. Kungoti mongoerekana aiwa but Prophet zvingada kutombonzi the right way yekuita. Alright, ndokupa toshandisa imwe inonzi appreciation. Kuwirirana kwemafamilies muagree. Moita chinhu chamuri. Ndoroora kai. Isoita appreciation muwirirana. Samakatonoita appreciation. Itozikanwa kwatezvara wangu ini. Handikwanisi kuzotaura hangu kuti makaita appreciation. Aiwa, handikwanisi kuzotaura kuti zvakafamba sei kana zvakadii, but my wife is there, my family, everything. Aiwa, nice family. Family inonzi family, noti zvekungoti kugara kwemurume nemukadzi moti family. Family chaiyo. You know why ndiri kubvunza up to standard. Was timbotaura pamusoro penyaya relationships. Dziri kunetsa mazuva ano pamwe nemamarriages asiri kunatsopindwa zvakanaka. Tichitoti makorokoto kune vese vari mumamarriages because hayawo ndo mazuva ano. Prophet, chii chiri kukonzeresa kuti vasikana nevakomana zviite sezviri kunetsa zvekuroorana mukudanana kuti vachizopinda mumamarriages? Chii chiri kukonzeresa? Chiri kukonzeresa ndechekuti ukaenda kuBM, W Motor kana Toyota, vane the manual yanoudza kuti engine yedu inoshanda so, zvinoshanda so. So love was created by God. Akasika mukadzi for a man, it was God. Saka vanhu vari kupinda vasina Mwari wacho. Saka zvine manual kuti alright, unotanga waenda woita sit down with God or via the church or anything. Wochinyatsodzidziswa chii chinonzi marriage, even the relationship. Because munhu anokufunza kuti kungopinda murelationship kungotsvaka. Saka zvisina Mwari mukati hazvisi kulasta. Saka zvinhu vanhu vari kupinda marriage nemarelationship saka pakangopfuura mukadzi ane mahips apa munhu akuti I love you, but hazvisi izvo, zvine way yekutsvaka nazvo nekuti zvinoitwa sei. Saka the manual book belongs to God. Iri in the spirit world, unoipiwa nevafundisi nechi wochiita kuti amuri kuti mamarriages aya chihure. Alright. Haisi marriage. Zvane kuti chifeve chikatora chikakechwa nemunhu chikatosvika munhu akatonoka kunzi atobaba mwana otonzi aiwa, zvakametere the standard. Saka muri kureva kuti panitori nemamarriages ritoriko izvezvi kunongoriwo kungogarisana isiri recognized. Zvafane land unogona kunoita zvauri kuda kuitapo, but it doesn't mean kuti wewe you're authorized for that. Kana usina mapepa, are you legally married? Zvinozikanwa by heaven. Yes, heaven vanongoti umwe akachasiya baba namai handitika, which is good, but pane inonzi agreement of the families. Vekufamily vari kuziva here, vakaapprova here, ndo zvinodiwa chete. Vakaapprova ya marriage. Pasina maizvongoti watizisha mugara mese 5 years, haisi marriage, muri kutonzi muri kuura because hazvina approval yemaparents. Saka kana zvisina muri kureva here kuti mazuva ano kune zvandakanzwa zvandiri kuona zvichiitika zvekuti hanzi takaita movie mukomana uyu nemusikana voti haiwa hatisi kuenda kumafamilies but tiri kugarisana muno muHarare zvikuitika kuti vanotorenta room imwe chete. Inonzi adultery. Alright. Hamuna kuroorana. Vanotoenda kumachechi kavanhu ava. Hazviri kutoenda kuchechi idzi vachitonoimba kumberi. Hazvina basa, but hazvisi up to standard.
pasempina papa nimuramba tsvino kuti imba yakatovakwa but yainzi aiwa zvisi up to standard kazviputswa saka it's not up to standard because usingazikanwa nevabereki vemukadzi especially kumukadzi uri murume ndokwaunofanira kuenda unozikamwa ndokuti marriage unosiya then uchizikamwa nemafamilies Alright, saka mosita down saka mamwaisa muri kuti haasitori mafamilies haana kumita. Alright, saka imimi kubva pakudana mazuva ano vanhu vanorara vese kana vari mukomana nemusikana zvinotozikanwa tonzi vanhu ava vari kutoita chidze pabonde ende vanotouya futi online vachitodzitaura vamwe vasikana. Munotowo kudii nazvo zvekuti kare zvaimbonyadzisa kuti musikana kutoti atotaura kuti haasi mhandara, mazuva ano zvakutoita sezvinotonyadzisa kutoti uchiri mhandara. Alright, zvazvinoita ndezvekuti sin rate inoramba ichikwira. Mukatarisa time yaNoah iya yanditika it was like vanhu vanga vakutadza futi. Saka Jesu anoti as it was in the days of Noah. Muchaona futi zvaakuitika kuti vamwe vachidai sin rate ichakwira kuti mukatarisa pakauya vatumwa vaya vakafunza zvekuti vakanzi ndokupai vana vangu vasikana vakati aiwa no handitika. Saka tiri kuona kuti as we approaching kubata kudzoka kwaJesu second coming zvaakudzokwa futi. Saka kwatiri hazvitoshamisiri kuti munhu akatoti zvokuti havasisina unhu vanhu zvokuti munhu anototi ifa watanga kurora nemunhu usati waroorwa kwatiri kutozadzikiswa kurora kuti it's a sign yekuti Jesu akudzoka ende ndozvofanirwa kuitika kuti Jesu apadhuze sezvo ndakaiti ni Jesu apadhuze then izvozvo zvichiitika kuti apadhuze saka kwatiri hazvitoshamisira kuti the scriptures is being fulfilled. Alright, so maadvice amungapewo kune vazopinda muwanano kuti varoorana zviri up to standard maybe vatochata mungadawo kupawo advice yekuti kudii kuti vange vari vanochengetedza mamarriages? Chazvinoita ndechekuti munhu uchikura kubva uri mukomana ibva zvakanaka. Haungati wabva uchipedza vana vevanhu handiti kana uchirarirwa zvisingaiti wazosvika pamarriage wada kuroora gore racho uda kuenda kuchechi utanga kuimba sezvota masisters nevakomana woexpecta kuti unoona munhu kwaye no foundation wakaisa foundation yakadhaka uri mukomana uchiita zvawaita wangosvika pamarriage kana kuti pawindow level wakuti kana kuti paroof level wakuti ndodaisa zvinhu zviri quality hazvibudi zvinoondonga because foundation yakadhakwa. Saka gara wise marriage kuti inakeka zvinotanga izvo chiri kuvabereki ivo mubereki ukatambisa vana vevamwe vako vachanotambiswa. Saka nyaya yemarriage haiva kungoti nhasi ndauda kuroora saka ndopanoda kupretenda to be good. Zvaunotanga kuita uchitanga kuita musikana mukomana zvauri kuita izvo zvakatambisa vana vevamwe niwe wako vachazotambiswawo. Niwe ukaitawo mujolo stereki unonosangana neaita mujolo anoti ndamira manje ndoda kuroorwa munosangana guba because what goes around comes around. Saka ndozviri kuitika kuti uone kuti bhozi vanhu vari kufunza kuti vakangwara matsotsi haagerana nditi ivo pari kuita mujolo uchiti ichichi chanditi wako vari kuita mujolo vaona kuti ndamira newako pamirawo mese muri kutsotsana kama mati madaenda kuchechi mwe vanoti guba handitika mati guba kudaro wozonati paipai wakuripa zvawakaita izvi because no one is going to go unpunished. Saka musazvinyepera. Saka kana foundation yakadhaka unofanira kutombogara pasi nemunhu waMwari ndotombokuita inonzi deliverance ndotombokuapilira to God kuti Mwari chiregererai foundation hapana yakadhaka foundation yakaiswa maplastic hainaiswa zvidhini handitika kuti wakaporonga handitika manje vanhu munobva wawedzera futi wozviti ndakapenga wakaporonga foundation obva wanoporonga upinda marriage zvoita worse. Alright. Saka tiri kuti tine vanhu vekuti ane vana vakawanda nemadzimai akasiyana siyana handidi mudzimai anenge achirecognizwa apa ndeupi pamadzimai pamwe aita madzimai katatu kana kashanu? Alright, chekutanga anorecognizwa naMwari. God recognizes the first marriage yemunhu wanorara naye. Alright. First virginity yako ndo munhu wako ndo actual real marriage. Then kana wabva ipapo ukazonoroorwa neasiriye munhu akabvisa virginity yakunzi grace marriage. But munhu wese ane the right to choose. Yes, God said one wife, one husband. That's the law. But une right yaunoda saSolomon wada kuita ma600 concubines, it's your decision. Mwari anozokujaja pajudgment. Saka munhu anoita vakadzi vanoda hobo nezvi it's your choice. Alright. But Mwari akazongoti pabasa raMwari akufa kuzopinda. Kana wachidara kupa basa raMwari chisiyana. Kana ukaita madzimai more than one. But it's your choice. Pastors ekuti akambopinda marriage tinawo vakawanda ekuti obva aramba neuyu obva azoroora umwe zvinotenderwa here izvozvo kuna pastor? Zvinotenderwa uchipinda neumwe urambana zvinotendedzwa according nokuti waita sei. Kana zvavano kuti the Bible says Jesu anoti ukabata mukadzi red handed unobvumidzwa divorce.
Kana akahura, you are free from that marriage. But kana akaroya kwamusira izvozvo uchiri kunzi ndo mukadzi wako, ichi second wife yatova chife, wava kutohura. Alright. But vazhinji ko kana ndirini pastor handiti ndini ndakatobatwa ndichihura and then mukadzi woti handingare nemunhu. Kana as long pane kuhura, the Bible says unosiya. The marriage inoti mukadzi anogona kundisiya. Ndinotaura zvoni murume ukabata mukadzi wako achipomba unogona kumusiya. Ko kumurume side kuti murume ndiye abatwa. Alright, Bible rakangosiya ipapo, hatina zvatikwanisa kupindura padecision yemukadzi. You make your decision zvaunoda. But still pane chihure unobvumidzwa. Asi kana pasina, because that's the reason yakanzi munafa kusiya marriage. Kana pasina that reason, chiro achiroya haufa kumusiya. Kana murume ari broke asina mari, ukatomusiya ukanororomwe, ikoko ndochitonzi wakutohura, mukadzi wakudzokera. Pantorana nemunhu iwato nemukadzi wako ndochitonzi uri kutohura, utojaja unzi baba vari kutoita sei. Saka kana tiri kuti kana ari yemukadzi andirambira nyaya yekuti handina mari. Still pakadaro iwe ndowarambwa, you are not at fault. Iwe ukazonorora mwari wakujaja, vari kujaja uyu akabuda. Alright. Akaramba. Because the Bible says kana wasiya mukadzi wako wekutanga chirega kuroora futi umwe. Oita sei mai? Ogara ako akadaro. Ndo zvinodiwa chete. Kana wati waraiti kuda divorce uchadi mukadzi, Bible futi arakurambidza rinoti chirega kunoroora. So that usanojajwa. Alright. Because mwari vane vachingoti zvinoitwa nemurume nemukadzi hauchafaniri kuita futi. Hauchafaniri kuita. Kana wamurambira nyaya yekuti sei handiti mukadzi ndiye aramba, haachabvumidzwi futi kunopinda mumarriage. Ichi chaka alright, ndofunga muri kungozvinzwira hamena kuti munoti kudi kucomment section si section nezvokutaurwa nani naProphet Madungwe. Prophet, tichipedza mungada kuti kudii kune hama dzakatiteera kubva kuvakomana nevasikana vari kutsvaga kupinda mamarriages nana baba nana mai mumamarriages? Marriage, you need to seek God first. Usati waita, mwari ndo vanokugaidha. Everything it needs God. Zvisina mwari mukati hazvifambi. Alright. Zvisina mwari hazvifambi. Zvisina mwari hazvifambi. Alright. Munorovera. So unotanga watsvaga mwari nyasha wozochipinda. Saka munopawo maadvice. Pane vamwe married couples anenge achida maadvice counseling. Munoita here counseling? Counseling ndotoita ndini zviri muridzo wecounseling. Counseling ndindotori chibaba chacho. Auya kwandiri marriage haiputsikizve. Auya kwandiri zve hamudzokeri chero mabva musingataudza ari muchibaya nahuma zve, watouya kwandiri hamuchatobaya nehuma zve. Church kwenyu hakuna wakambodivorce? Vanhu vanodivorce kana musiri kuda help. Asi mukauya muchida help, aiwa tinodzipedza kugadzirisa kuclear all the air, chero even mukadzi akakuhurira toigadzirisa kuti mudzokedzana. Mukatogara mese mukatozozvikanga wati mukatozoti ndiye munhu akandihurira here. Because sometimes tinovhunza. Ndokuti mukadzi wako zvauri tokambata achihura, what was the reason yekuti ahure? Tine varume vemapressure vane mari dzavo vane matumba, vanobvunza ngosira mukadzi chikafu pamba nezvii, ndo marriage. Mukadzi asi kuwana rura sex handiti. Mukadzi wohura haisi mhosva yake mukadzi ipapo, haana service. Anotozvidawo, saka muda zviitwe sei. Akahura pakadaro ndopatozoinvestigata kuti what was the purpose. Tikaona iriyo toti baba itai basa kumba hauri futi zvatopera. Sezvakaita Solomon anongoti unzaibanga. Isiro vanhu ane wisdom unzaibanga. Mwakati akati chipai mwana. Ndozvatongoita. Angosvika mukadzi otokuudza. Saka usati wada chera kuhurira mukadzi yakuno. Totanga investigate what was the reason. Otherwise unogona kutozorora umwe ukahurirwa futi. Because chii chamuita tahure. Because asinyengomupa chikafu papa nomutengera zimota. Alright. Kumba kwavo zvaive kusvika maybe vandori nemari vabereki vacho tokudarika. Saka akasiyira izvozvo kwakuzouya kuzodya nemachakisi ako kumba kwako manje. Ane zvaakavinga. Alright, vanoda kukubatai vanokubatai sei? Alright, vanotibata pakada marriage counseling. Tinosolve maproblems as a marriage whatsoever. Kune pachechi line yedu +263 076 231156. Ndo namba yangu cheche, hakuna dzimwe namba dzoshanda, ndiyo yangu 0762311156. Maplatforms edu chaiwo pa YouTube Madungwe TV, Twitter Madungwe TV, Instagram Madungwe TV, TikTok Madungwe TV, Facebook page chete ndiyo yakanzi
Prophet Madungwe Church. WhatsApp futi iripo Madungwe TV. Kana uri WhatsApp usina zvimwe zvese unoya futi Madungwe TV. Zvongoshandisa zvese izvozvo. Mari vachitira zvakanaka. Saka uyai ma1 on 1 takakumirira vane mamarriages. Aiwa, isusu takutombobatsirwa tichingodzima makamera. Isusu tisina mamereji totombovhetwa kuti chii chiri kutadzisa. Aiwa, takutendai Prophet nemukana wamatipa wekuti tinge tiri tinokurukura. Tinotenda.